Dawana mchita sadaka. Reji Saidi. Pachichewa. Dawana baba wako wachifa. Asibaba wako shawafu. Dawana baba munini. Wariwo. Zamunu murume. Mkuru angaripo. Jua wakatungamiri. Kuna gezwa wachituna. Chababa wako. Asuma chababa wako. Chagezwa. Vura hii. Munofanya kuzegeza. Mimi wanu wapenyi. Asichandishamisa. Dawana baba munini. Washitora mvura yepatepu. Wachichinjanisa. Mvura ya baba wako. Yamakageza baba wako. Pawakafa. Watora mvura yepatepu. Ndio wakaugezesa patika zenyu. Zamaitaurirana. Zemuri yenyu. Saita zaizozi. Dawana. Mungu ya kujasa paiswa ndiro mbili. Zakaiswa mvura. Yezituna. Kusanganisira. Mvura ya baba wako. Asi mvura hii. Ndiro izibiri. Zaiwana chinangwa. Chakuti iso. Umwechete. Karoti imwechete. Ikapota. Imwa ipotse. Zino babandi. Tarira uone. Ikatuna baba ndaona. Baba akatitaura. Sakanda wakutaura. Zerera utizo. Dawana ndiro mbili. Imwechinanga pamwana wako. Pamukomana. Imwechinanga. Pamuningina wako. Ndio wakajandiro izo. Awasipo panika. Wota. Hauna chawakaona. Nasi baba mnini wako. Kukurwisira. Chitoro chiri kudaruwe. Nosha ndauzwa na baba. Kana ziri ndisho. Kana mune chitoro kudaruwe. Vodaira. Kana usiriwe. Unogara pa. Chakoni chiriko. Kuna mato. Onaisa kuchitoro. Chirikudiwa. Na baba munini. Wakatukusha kare. Vura tashituna. Baba chaiwa. Inda kutizo. Vura zawaka kusha. Kushika kubaba. Kuzozera soma. Imba shangwa sindoda indiketa. Chezera. Kana ne matombo. Ushawane ngawasimuke. Nditaura zanatumwa na baba. Nditendere kutaura saka botsa. Kana muswani mwadzinyenya. Ndakapiwa zwana baba. Ndakapiwa mwadzina baba. Ndakapiwa nyera baba. Askana wambo shana ne krom. Ndikutisimuka nditaure. Haro wabo.
babako vaibva mudanda vachiuya naumba kuchase vanorapa mhuri vachase vapiwa nemudzimu mumusha ichokwadi munenge moita sei unosara pani kuti upuwe chikomborero Vamos subir yabo. Dari Simon. Imimika. Arabo. Joda kutuka mirwe. Matopo yenu. Ozo ndi kupurao. Ozo ndawo ori wesiwa. Kana matemba mane kapei beki karipo varowabo arero varowabo zino andikubira wati reka ndikuchenjeza ndavarukumidzira futi vamwe vamunobho vamunodya mabanana nemakanda wozoti ndakadya nemakanda wozoti asiwo pamusika nemuforena pakati pavo pane hwadi Zurati munhu wese atsika pano
asangane nezambuko asangane bayera sakandanzi munhu wese atumwa neuyachida ndiwayambutse nasi basera yandinayo kune vatumwa ndekukuyambutsa iyi